Ini zita ndinonzi Munyaradzi Mugiya. Zvatinoita isu semhuri tinoita nhimbe. Nhimbe idzi dzinotibatsira kurerusa basa. Nyangwe rikava rokusakura, nyangwe rikava rokurima, rokushosha minda, nokupura, zvinobva zvarerusa basa redu. Pamusoro pezvo, iyo nhimbe yoga inobatanidza mhuri. Tinogara tichiita pamwe chete, tichidya pamwe chete, tichifara pamwe chete, namabasa achitirerukira. Saka muchiona iyo pano paraini pedu pamugiya panapa, tinopura zvinhu zvakawanda zvisingambobviri kunyanya mbeu duku idzi. Tinowana zvinotibatsira mukubva mukushanda pamwe chete senhimbe. Mbeu diki tinodzidira kuti idzo hadziteti zuva. Iyo dzimbeu dzinoti rukweza uku, mapfunde nemhunga. Izvi zvinotibatsira ende tinoziva kuti kana tangoisa pasi mvura ikauya hatishayi ende hatipotsi. Gore negore tinogara tangoibvisa nokuti mbeu idzi hadziteti zuva. Ini ndinova munyangiri nera moyo rimuduma. Tiri pano nhasi pavamugiya, tiri kupura rukweza. Tiri pano tose takaungana kudai. Saka iro ibasa ratinoita ndo ratatishuvira kuti dene Mwari vachitungamirira tirambe tichiwana zvokudya zvakadai. Zvishoma sezvizvi nyangwe zvakawanda zvishoma patino zvatinofanira wakanaka mvura yanaya. Saka upenyu hwedu ndohwokurima muno. Ndohwokurima misha yose yamunoona yakavakwa iyi. Ibasa rokurima bedzi. Kuna unoenda kubasa tangokura tiri muno izvi. Unoona chinhu chakaita sose nhimbe. Ichibatanidza ukama hwenyu zvakadii? Tinobatanidzana, tinokokerana, toungana sezvizvi zvatakaita panapa. Tobata basa, chero kumunda kwedu kwatine chirima. Tinongodanana saizvo zvinowandira. Tosvika panhimbe yedu toshakura kana kurima nemombe tichidzara, nyangwe kudzara tichidzara. Dzimwe nguva tinotouya chidana vadhumeni vachiuya vachitibatsirawo kutirairidza. Asi vakadopedza kutirairidza nekuti tava nezvirimwa zvekurima zvacho. Zvomuno mumaruwa kwete zvomumapurazi hazvo. Zvirimwa zvatinorima iyo mbeu rukweza nemapfunde. Unekuda kwokuti hakuna nyatsonaya mvura zvakanaka. Gore rino mvura haina kunyanya zvakanaka, yakati juma, yakatitorera pamuromo nokuti tarima chibagwe chakati wande, asi zvakangoita kuti mvura payakatiza paya chibagwe chacho tutuma. Saka chakarohwa nezuva. Asi iyi mbeu iyi chatoidira ndekuti iyo inombomira kana mvura yakadii ikasanaya, iyo inombomira asiri mbeu zvokuti ikangonaya inogona kumuka ichimuruka kuita. Saka iyo ichiona yakaibva kudai inyaya yekuti pakarohwa chibagwe nemvura ipapo iyi mbeu yakaramba yakararama.